the First Lady, Comrade Amai Mnangagwa, the Vice President, Comrade KCD Moadi, our National Chairman, Comrade Pamchinguri Kashiri. Vatungamiri vedu vose vemusangano vatinavo pano, Minister vedu veMasvingo Province, nokuremekedzai madzimambo edu vari pano, nokuremekedzai hama neshamwari vese muri pano, nokuremekedzai zuva ranhasi rine zviviri zviripo. Chokutanga ndinotenda minista vedu vokumasvingo vandikoka kuva newe zuva ranhasi, nokuti ukaenda kwausina kukokwa unodzoka usina kudya. Ndokuronda kokwa na minista Zamira, ndinovimba kuti ndichapuwa zvokudya. Tauya pano kuzovarura nzvimbo ino. Toda kuti vechidiki vagowana pokuvaka. Tichabatsira sehurumende kuti zvirongwa zvavo zvibudirire, tichivatsigira. Any country that has a future, any country that has hope for survival and development depends on its youth. Saka nhasi uno kwamuri vakomana vechidiki veyouth makatungamirwa nemukuru wenyu. Aiwa, tauya kuno kuzopupura kutoziva kuti muriko. Kana kuchinzi kuno youth, ndobvira kuti kune varipo makambe vari mayouth madarika muyouth. Taimbowo mayouth semwi, asi nhasi tava vakuru venyu. Ndinofunga kuti takakugonerai nokuti nhasi muripo. Hapana province yedu pamaprovince ari 10 kusina youth yakasimba. Kuno kumasvingo todada nemwi veyouth. Ndinonzwa kuti munoshanda vemakabatana. Ava vasina kubatana nevamwe hazvina kukodzera kuti musabatana nevamwe. Nyika inovakwa nevakabatana, asi zvinoitika kuti kuna rumwe usingadi kubatana nevamwe zvinowanikwa izvi. Nyika ingatadzi kufamba kuenda mberi nokuti kwaita bheswa mukono nevaviri kana vatatu. Saka musashupika mukaona vanopinda vamwe, zvinowanikwa. Rambai muchienda mberi muchivaka nyika yenyu makabatana. Vanenge vane mweya yerigiyoni vanowanikwa, musatambura nazvo. Kubva patakavumba musangano wedu weZANU-PF 1964 tiri pagweru, tiri
Takawira vana Mugabe vana Malenga 1964 Mugweru chivarura musangano wedu. Hataimbosiva nguva iyoyo kuti chasvika nguva ino zvaitaugwa nevakuru vedu nguva iyoyo vana Takawira zviri kuzadziswa. Imi vazhinji tichaura zvakusi kuti norevei, nokuti pakongresi yatakaita 1964 Mugweru vazhinji havasisipo, asi vaitaura vakuru vedu ipapo. Musangano wedu watavarura uyu musangano unodavira kuti munhu wese kubva kumativi mana enyika yedu yeZimbabwe abuye musangano weZANU-PF. Nanhasi kwavari vana Comrade Takawira, vana Reverend Story, vana Mugabe, ndofunga vanofara kuti mashoko avaitaura 1964 nanhasi uno vatungamiriri vatinavo vari chikungofamba neshoko rokuti ngatibatanei vakwamutare kusvika kuPlumtree, vaBike Bridge kusvika Chirungu, tiri nyika imwe chete. ZANU-PF ihomwe inopinda munhu wese, asi okutara kwandogara ndichiita, ukavona munhu anoti anotora ZANU-PF kuisa muhomwe, ita uchivete. ZANU-PF haikwani muhomwe yemunhu, asi munhu umwe noumwe munyika medu muno anokwana muhomwe yeZANU-PF. Rwendo wafambiwa nomusangano uyu navakuru vedu vakatisiyira nhaka yokubatana nokushanda kusimudzira nyika yokwedu. Nyika inovakwa nei? Dzakaendiwa nani? Saka isu ndinotoro wokuvaka nyika yokwedu. Hakuna vanhu vachabva kumwe kuzovaka nyika yedu, asi isu pachedu isu tichavaka nyika yokwedu. Ngatiyevukwei, tiyevukwe paumwe hwedu kana pauzhinji hwedu nemabasa akanaka okusumudzira nyika yokwedu, mabasa akanaka okubatanidza vanhu, mabasa akanaka okutungamirira wakazvininipisa kune vaunotungamirira. Kana uri mutungamirira hazvinei kuti uri pabranch kana padistrict kana paprovince kana kucentral committee. Mutungamiriri muranda wevanhu. You are not the boss, you are the servant. Wangokwanisa kuziva izvozvo kuti vanhu vakuru kwauri, unogara ozoenda nokuda kwako, nokuti watungamiridza vanhu mberi. Asi ukaita mhesva mukono, unooma sedehwe remombe avhiyiwa kusvikisa. Ndozvauri musangano weZANU-PF. Inzwai nesu tagaramo, takapindamo tine makore mashomanei, tiri vadiki. Nezvino nhasi tobvunza vanhu nakautira tavana makore mangani zvino. Vaenda vana makore 82. Gwendo kau. Gwendo.
ndinorambira Mwari. Asi ndakuziva kuti am 82 ndaafamba. Ukabona ita makore 82 uchingorya. Hauri mkono. Saka ndafara hama dzangu nokutambira pamaita ndichitenda vachadzamira vachikoka kuno. Saka ndemwine basa rakuri kuita iri. Varona pachavanga pano ndokutendai.